vakaita imo vanatomuunza atodaira Ukudana nemumwe iye achigara newe. achigara newe Mudana nemumwe murume kuBrazil. Chekuitika ndechekuti iye anga akambotiza Angatiza je. murume wangu Akatiza mutumba akautiza ausiye pamba. Tangogara tichingonetsana ini ndichibatawo nemajoto Saka emakaita kuda kutiza murume bhuru. Munorora murume here Zvisadaro. unotova nemhosva zvamakaita izvambuya toda mbudzi panapo zvamakaita ini. nyaya yakatipa kuti tizohlangana inyaya yekuti pakaitwa rakanga riri reruzukuru rachuu paitwa dare riya ndokubva ratongwa namasapuku ratongwa nemasapuku dare iri kuti tione kuti chakafamba nechakaitika takabata zvitatu nokuti pakazoita zvoruswa tikasimuka taura kwakawanda nokuti takatadza kuita musoro wacho kuti zviri kuenda nepapi ndokubva yangonzi nyaya yapera. Amai dare raive riri dare rakafanana nitaura pakaitika masapuku dare rezvakati Dare remuzukuru wangu akabera haana nemurume ikazo zvamotaura kaizvozvo vainetsana nemurume kumba kwavo. Murume akaenda kuno ndingangoti ini pandakaona muzukuru achiuya kumba akauya kumba achiti kumba uku indakufa nenzara ndopandakati unomboti wakufa nenzara murume wako aripo unofa sei nenzara zvikanzi handisi kuwana kana chikafu ikati vanhu makabva kunotengesa fodya manje moshaya chikafu sei zvikanzi hapana kana sendi randakapiwawo kana kuti ndinziwo ndakutenga chikafu hapana. Murume akaenda kuHarare dzakanotenga zvake ndokudzoka nebhasikoro remwana nebhasikoro regirlfriend yake kubva auya kuti uya achiwana mari akasisira pakugara achiuya kumba saka ini ndakaonawo kuti saka nyaya iyi ingasvike papi ichingonzi ndipei zvekudya zviri nani inini ndokubva ndaenda kwaSabhuku ndosvika kwaSabhuku ndikati Sabhuku iyi nyaya yandiomera yekuti ndirambe ndichipa mwana chikafu. VaSabhuku vakati mwana uyu akambosvikawo kwandiri achitaura nyaya yake saizvozvo saka imi kana maona kuti zvinganetsa kuenzanisa tingangokwanisa kuti tienzanise tione kuti chiri kutadzisa kuti awane chikafu chii. Ndobva ndapisa mari yedare ndokuyacho yedare nyaya ndokubva yaenda padare. Saka padare paya yaitongwa vakatonga maSabhuku achiti murume tobvunza murume unoda mukadzi here zvauri kumuita zvikazi handichamuda ndoshoko raakataura pakutanga. Nyaya ichibva adzokorera futi kubvunza kuti wati hauchadi mukadzi here zvikazi handichadi. Ndopakabvunza vaSabhuku akati ko une chiratidzo here chawauya nacho chekuonesa kuti iwe hauchadi mukadzi. Toziva kuti wabvisa pasi dare iri harisiri kutanga makambotongwa tikatonga isusu maSabhuku kusvikira nyaya futi yaenda kwachifi. Kwachifi kwakatongwa nyaya ukanzi iwewe uroore ubvise mari yekuroora mukadzi. Saka une chawakabvisa here akati hapana. Ndobva vati vedare unofanirwa kuti uroore mukadzi nekuti ndo shoko rakabva kwachifi. Ini ndobva ndangotiwo kuroorerwa hatina kana sendi hatina. Saka pamwe iye vanenge vachiziva kuti
Vakamubvunza akati hasati ndawana mari yekuti ndinoonesa makore acho awanda nekuti takaenda kudare rachiti 2024 muna Juni kusvika nhasi pasina kana chawambosimudzirawo musoro kuti regai ndiitewo padika. Hazvifaniri kudaro. Saka pakatsaurika nyaya yekuroora ndo pakasimuka mashoko ekuti tiroore nekuti uyu akanzi asabude pamba, achifamba agare pamba chete, anobuda achienda kwambuya wake, chibuda achienda kwambuya wake. Pakasitaurika mashoko yambuya wacho manje, ambuya wacho naye aienda kwambuya wake, ambuya amai vababere, amai vemurume, wamai wake, kwamai vake. nekuti uyu mwana uyu akaberekerwa mumaoko mangu ndikamurera ndini. Saka ivo vakamuroorerawo kumba, vachienda kumurume akamutora kumba, vakatisana vari kumba kwavo. Saka ndo paaiuya, asi anda asikanyarare tichitaurira baba womunhu. Baba vake vekubereka vakafa, kwakasara baba mukuru waainavo. Ndo andaiudza kuti mwana adai, mwana adai, mwana ari kuuya kuda achitsvaga chikafu. Ndokuda ndaivataurira nyaya dzacho dzese vachingoti tichazviona gogo kuti zvinomira sei, kuti saka imi chanyanyawo kukusumudza chii baba? chekuroorerwa, Kuda kuroorerwa. ndochete nyaya toda kuroorerwa. Baba mukuru varipo ndivo baba. Ndivo baba. Ndivo baba vacho. Varipo. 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 Zita rayo ndiani? Lazarus Chambakata. Saka ndo nyaya yacho iripo, nekuti zvinondibatawo inini manje ndezvekuti uyu kana atangana kumba kwavo ngavarege kutuka pamwe chete neni. Buvira upi kwenu Chambate here mwana wenyu mwanasikana asangana nani nemurume wake vanenge vakutuka imini vachindituka kuti ambuya kudii ava chazvinoita ndezvekuti murume wake uyu haana kumbonditaurira shoko rakaipa. Handi kumunyepera, ndoda kutaura chokwadi. Asati andambogashira shoko rake, shoko rinobva kuna amai, amai vemurume. Aiwa hatinange ichingonyenda amai vechikuroorerwa nchamuri zvekutukana kwenyu madzimai maikuti madana amwe mukurumbaika. Aiwa ndizvozvo totoziva kuti madana ekutukana, asi chikuru kuti ngavatiroorere. Chete ndimapedzana kubaba matedza unyazotsanangura here kuti mhangarira kuti mwana wangu haana kuroorwa, uda pfuma yangu pamusoro redare, pamusoro ndofunga nhau yekuroorerwa takambouya pamambo patongwa zvikanzi mukwasha anofanira kunge achiroora kwatakaita saka ndakangotarisirawo kuti mukwasha achaita sei, achatumira munyaya kuti azobvisa kumasiba ipapo hapana kana chakauya kana shoko rakauya. Tsika kwamambo ikoko pana sekretari wasabhuku zvikanzi sezvo kwakanzi kuda kuti kurohwe saka tinoda list inoenda kuti mukwasha. Vasekretari vakauya tikavapa list paipapo hapana chakauya. Dambudziko riri kuitika nderekuti magariro ari kuita mwana ikoko ndo zvavanhu vavo vachitaura kuti asinge achigara zvakanaka. Saka ndo kunyanya kubata chii
acheuka kuchinja kuti saka inini tambudzwa pane panzi pane makamboenda kwana Sabhuku vakati Sabhuku pavakambonoibata bato vakati Payakaenda kwaSabhuku Svondo vakapera kuti muzouya pano. Svondo rapera ndakaungana. Vakaita zvigonga kubasa. saka mambo akamboitonga ndi mambo aya Maboshe. inini Vanhu ava vakauya kudare nenyaya iyoyo kwamari Sabhuku vandaitoyo. Vakatotongwa vakapiwa judgment vakanzi vaende kunobvisa pfuma vakareka zvavo. Gore rakapera. kuseka achidya kuti ngunozeka nenewa hauna kutongwa nyaya yako here kagare ikatoa Nyaya iyi yakambotongwa ivo yakatongwa yakambotongwa kumashure shure uku pachii patakaenda yakanotongwa taudzwa kuita inini zvangu ava zvavo zvavakauta Vakanzi vaite sei? ava pakusaidhi kuna mai vakanzi pane zvavakabhuka ndivasabve pamba vaudza pamba makadzarwa nachii kunzi havasabve pamba vasina munhu wakange vaudza Samai vapi vaiudzwa? kare Wako iwe. Kubva pamba achiende achibva kupamba achibva pamba panga bora ndikuti mashoko panga pakaita nyaya yakati netsei pakuti pekutanga kuuya kwavakaita yemwana wandakachengeterwa ngasiwa nyaya iyoyo ndobva yanzi pakabuda madna ndobva anzi ndibhadharwe nini but nyaya dzadzi dzemunzvimbo ndobva akazonzi mutemo wapo ndekuti iwe hauchabvi pamba usina waunge wataurira uye kumba kwauri kugara kunenge kuri kwenyu ndo patakabuka ini ndikanziwo tozodawo kuti munge muchiendesa zvinhu zveava tiri ipapo izvi zvava ndanichikutaugwa ndine zvandandawana mumbijana kusangana nemombe yandaisopamba kuti ndizowana kubva gore rakapera wane mombe chete 2025 ndichiri ipapo ndichiri kutaura ndiri from 2024 I think kubva 2024 handina kumbogara ndashanda kuenda kubasa ndakatongogara basa nditongoti uchandienda joni asi mombe yacho iriko zvavo kumba izvezviriko uzwai comrade handiti imimi kubva maita zvema-DNA paipa nyaya ndikuiziva kabhosi payakatongwa ndaivepo makaita zvema-DNA kai mukati imimi mwana wayo hasi wenyu kai ma-DNA akabuda achiti mwana hasi wenyu hanzi ndobva papiwa judgment yekunzi mwana iye ngaabve kumba kwenyu atorwa adzokere kumba kwevanhu akadzokera here yes akadzokera imi mba masara nemukadzi ndobva mabereka wenyu mwana anga atovapo wenyu mwana nemukadzi ndobva manzoendai munoroora kai yes ndobva marega kunoroora handina kurega makaroora ndanga ndisitaka makapiwa mazuva mangani nedare anonipa mazuva rakati mukawana pamawana indisi saka apa zvavo tikadzokera kumabhodara harisati ramira ndikutaura ndikubatsire dare harimboti mukawana pamawana kana matongoya kudare izvozvi munotopiwa dheti semadheti anga achipiwa vanhu vese apa tikadzokera kumabhuku anenge aripo I think lakira wangoita nhasi nderekuti mbonyarara kwa utinyararidza lakira waita nderekuti sekretary aita ane mabhuku iwayo nhasi haana kuuya pano izvozvo but tikamuti atitsvagire mabhuku iwayo titarise tinotoona wakapiwa dheti rekunzi ubhadhari musi wakati zvokuti izvozvi unogona wakatotarisana nechikonzi izvozvi kuti mambo vakangosaina chikonzi chaakutofamba kuyaumba kwenyu kuzotora bhozi mazuva acho akatodarikidza kare kare isusu tiri kutoti makazvidza dare ndizvozvo iyi nyaya yenyu haifaniri kuramba ichidzoka-dzoka panapa ndizvozvo kana nyaya yakatongwa kudhara yakatongwa ikatopera endai munoita zvamakanzi muite sei muite saka imimi kusaita mosvika futi pakudzoswa kudare kunoku kunzi hamuna kubhadhara pfuma yamakanzi mubhadhara mukadzi munaye pamba mukadzi hamusi kumuda makabvira kare musingamude kai tichimbozviona muchitaura kumataro tiripo zvichinetsa zvichii kusvikira nhasi taapano futi tamuna 2026 haina kutangira pano kanyaya uroora shoma kudaira uda kudaira udaira uchitsiva
Daira zo. Daira. Nyaya iyi pataurika yakaita patakaenda kwachief vakandibvunza vakati unoshanda kupi ndikati andakwa ndoshanda vakanditi ukawana paunenge wawana pota uchiye ukawana tezvaravamo ndoshanda vakandibozi ndasi handitoende kubasa nanhasi handisati ndatombowana Saka wakazviite zviro zvandaichitsvaga izvi ndinoziva nekuti ndane mombe yandakwanisa kunge ndichibata handitoitawo zvimapigdhogo zvinoona zvimari ndo zvinodyiwa kuti pamba zvinodya pamba zvandikuchengeta saka mombe iri kuenda rini pano Makapuwa list. vakambouya tichiziva kuti vaita sevadinde vakati vachaenda makanyora chii nainvarisire hamuna vanotakura nhari nasi saka iwati mombe iri kove unogara mombe yacho inotinika kuya kuno waenda newe pasabhuku mombe iwe nhasi wotora mupurisa munokiriya mombe iwe moisa mombe iwe wasabhuku ate zvavako angara upa unofanika netoga saka kungotora sabhuku moenda mombono bate zvavako mosainira zvinomugara zvakuti iwe panapa ndisambeya handiti mwana ari tokuti baba asi vakazvara vakadzi vako hausvati kuvarwere saka apa ndo fainali yake unopa kuti inenge isiri imwe chete kana kuona kwako pfuma yavo vanotoita chete apa pasvondo rinori nhasi chibva kunosopava mambe yavo weekend chachada kutobvunzwa nekuti natezva vakatona vakanotaura 2024 yatakakutonga kwamasamako ekuwo munhu anenge achese kufunga zva2024 nepanhu vatotonga vakuwandewa zvakutoda sekindano taura zvavasitati chii ende tichiri ipapo takaitawo nyaya panyaya iyoyo pane yakawambukudawo ipapo iye mukomana anga mwana akandibhadharo ape mari yemadhini nezvinhu zvandakarerawo mwana wake izvo manje izvo zvekuti wakarera mwana wemudzimai ka aive mwana wako waitomutumwa wokuti bazondemo angasada kuti kana namanje akakura anouya achitoti baba achiona munin'ina wake unoda kurasa mwana wemukadzi here unoda mari yakabhadharwa yemadhini aiwa ari kuti hafu yacho Iye ndiye auda kutanga kupuwa mari asina kuroora. iwewe Auna central ani ndikutaura ndaroora here chindwauzwe shawana shawana what do you know that talent pedza nyaya yakuti atienda unobati zvaravako mombe neke nezvishoya kuti wozoona imwe nyaya inotomanga iri asi nhasi endopa zvishawana saka ndikaimangara ndenda kuya nemari 50 nyaya yako wakumangarira wemadhini wacho neyo zvofo wakatora mwana mukadzi wako usina zvadhaya usati watombomumangarira ndamari yako ichiwa mari wanga usingazoti ane nhumbu here mukadzi wako wakamutora nhumbu yemwana aiwa yenyi ndeyewangu wangu warara naye saka zvekuti tichiti ndeyani wakatoguma pa uchiti ndewako apo kwatiri hatinena zvazvakomadzinodya ndugai ukanotama makazi ukadyiwa zvako wadyiwa ndi unenge wabhedha wega pfuma yaari kubvisa pane list rachona dai mamuine list renyu tamatoyana tampa kuti ati zvokuigira zvino manje list hamuna kuya nazo saakutongotonga nezvekuti
abvise mombe yake idhemenji akadhemenja mwana wenyu akatoedza kurasa asi akadhemenja akawana mukadzi akadhemenja waudhai Ngakuora mwana wake izvo itsaona wakanga wasangana nayo andipokumesa nadzimai vako izvozanavo okumesa kupamwe chete izvo muchobva mutonondikirana aijiwe gara zvakanaka nadzimai yako asi enda unopava mombe yavo nasati zvakamuwanipanikiranheka baba muye paweekend nemukwasho kunomuchitaura kuti akatisa mamberi sabu muye nevanhu vemusha mako uchisova uchiisira netsamba yepemiti yachona yekutransfer mombe kuti matransfer yabva mubhuno yaenda kuvanhu Kwemimi nababa emimi makazenge makutuka masabhuku edu zvazvakufamba sei amahuni vekusaine asaini uda kutaura taura kuti tichiri papo pamagariro atikuita nemukadzi kumba pane nyaya dzatikuti nditsanei dzakafanana neidzodzo kuti ainge kuti achienda achikuda achienda abva ipapo ndobvaita kuti akaita pane musikana yakaita imomo ndokanatomubvunza ndokatodaira kuti okudanana nemumwe iye achigara newe wakadii kumhangarira murume wacho kumhangarira murume handisani kutaura ndodzimwe nyaya dzanga dzanzi asafamba asina kunge ataura zvakazokonzeresa kuti nyaya izosvika ipapo iwe unoziva kuti iwe tizive kuti munhu mukadzi wako aitana nemumwe murume ukadai wakauya kudare kwamambo wakasikomhan'ara nyaya yako kuti uyu anodanana nemukadzi wangu takamuripisa mukadzi murume wacho naye zvinapa kuti titi ari kudanana nemukadzi wake nemurume wako kamukadzi wako kudanana nemumwe murume iwe uchigara naye mumba mako aiwa endai munochengetana nemudzimai wako iwe mudzimai unongomuudzawo kuti vadzimai siyanai netsika dzanoita dzekuita kumbomba kumbomba ndagarewo zvakanaka manzoerambuye ndevapo vadzimai vacho maubata rushaya mafirwa sumukai unoshayisa vabereki mari yako muri kuzvifambisa ndima kutarisa kuti muroorwa muchiite gumbo kati mudanana nemumwe murume kupurazivo chekuitika ndechekuti iye anga akambotiza angatiza nje murume wangu akatiza mutima akautiza ausiyai pangogara achingonetsana ini ndichibatawo nemadhoto saka emakaita kuda kutsidza murume here murume ibhuru munoroora murume here musadare munotova nemhosva zvamakaita izvambuya toida mbudzi panapo ezvamakaita ini zvekuti mune murume maudanana nemumwe murume murume wacho ndokwenyiko munotomuziva aiwa kanga adaire anodaira ega mukadzi uyo murume wacho ndeweikoko ndikubvunza iwe ndekuti tinyatsongo murume wacho ndewekupa wakadanana naye ndeweko kwenyiko iye achiziva kuti uri mukadzi womunhu iwe umhangarire murume yawe yekudarumhangarire ambuya tikuda mbudzi yedare mazvidzwa murume yetu nenyaya yenyu iyoyi wazvinza tikumuda panapa iwe endesa mombe yenu ati vadzimai vako musomugowera uyai mombe yedu nembudzi yedu kuno zvese friday iwe friday munhu wacho anenge ari chero mugowera tiri kuno rinodaro kuti friday munoya panapa hanzi unoya nembudzi namambo muso friday nemunhu iyeye ari kutomuda panapa muso friday ndobva tamupa masamanisi acho awe mari yembudzi nhasi usati waenda taurai pamusoro imamo pamusoro yedare tini manuere wacho tini sekuru wemwana ndiri mwana kunakugwa ndikuisawo chiri chikumbiro mudare rino nekuti tanzwa mambo nekubvisa mari dzedare nyaya iyi haisi kupera saka handizivewo mambo ipapo chitori chikumbirowo chekuti nhasi nyaya iyi nachikumbirawo kuti ipere kupera kwenyaya yenyu wazviona chikumbiro chako handikuwo chikumbiro chimwe chingazonyanya kuita ndechi uyu mwana uyu chii chenyu mukadzi muzukuru
muzukuru wenyu kuti ane mbudzi yedu yedare munayo here ipapa munyaya chibva tangoipedza zvitibudze mudare macho anobhadhara ega saka haipereka nhasi mushure mugore achiuya nembudzi tobva tamupa judgment form rake wasaina zvapera asi mombe yeuyu muzukuru uyu murume uyu anopa avate zvamombe yavo nhasi sakuitamuudza nekuti chimwe chiri kuitika ndechekuti panoitika chitsotsi chekuti muno mudare saizvezvi vanobvuma kuti aiwa saizvezvi ndunzwa ari kubvuma kuti kugara tese but vauko kandi manzwagogo vachitaura kuti chikafu anenge achitaura kumba anongoita sekunge ari kugara ikoko but vaungofanira kuti distinai kozi chikafu chatei chitotekera kukwa uchibva panapa uya avo vanopuwa mombe yavo zvekuzoti kurambana kwavo zviye zvese handichengetedzana asikadi zvatuza nechekuti ava vapushi kwavo mungatibatsiri munotenda mama uyezve chimwe chechipiri ndokumbirisa hwanga mambo kana makatitarisa ka tinoremekedza dare renyu toona kudai so mambo tingadai otherwise taitogona kupara mhuri asi nekuda kwekuziva kuti nyaya idzi dziri mumaoko yenyu mambo havana kana one day vanhu ava ravakambonzwa kuti chivatuka asi iwo gogo ava shes now 73 years vane vana 7 asi ndakanzwa kuti pakabuda mashoko ekuti anzi gogo mama vangu ava ndo vari kutuma muzukuru kuti anoita chipanga mambo mubvunzo wangu wandoda kubvunza ndewekuti pane here munhu anotuma munhu chinhu chaasati amboita kana kuti chinhu apo manje wazvionawo kana waudzokera ivo ndopa vanhu vatati uyu muzukuru wenyu ngaabhadhare chimbudzi abvuma wega akati aibva pane murume wake achienda kune mumwe kana uriwo unozvinobvudza here zvekuti iwe mukadzi wako ubva mumba mako achienda pane mumwe akwete izvozvo handitombosapota zvakadaro mama saka kana usingasapoti izvozvo tochiko chinyaya yapera tachimiri semugere asi kwete kuti kumirai mwana uyu muzukuru wenyu ane problem ndiye ari kukonzeresa iye zvinezvi manzwa ari kubvuma kuti ari kunyengwa aine murume komerai mwana wenyu uyu yes ndiye ari kuita kuti musangane nenyaya dzakawanda iyeyu ipapo ndikupanzwa mama ndotenda ngaaunze mbudzi yedu musemugere mwana amusio fried Muda kutaura panyaya ipi? Ani mauya kuzoteerera here? Aiyo, tauya kuzoteerera nekugadzirisa nyaya yemusha wevanhu. Kugadzirisa asi kusungai panapa nekutakaita masabhuku edu. Garirai pabhenji timusungwe. Toda kusungirai masabhuku edu amakatuka. Muri kuona masabhuku aya? Kana ariko kuye iziso ramambo. Mukarituka muri kutosora ziso ramambo. Wozi basa ravanoita iri vakapinzwa basa namambo chivero. Ndizvoka? Saka ivo mukaona vakudaidzai vachida kuedza kukuyananisai kuti imimi vekwamanuere nevekwamahuni muwirirana. Imobva masvika motuka masabhuku iwayo. Hapana kwatiri kuenda manje. Tikakuregererai imimi kana mangwana munomuka mukatibatira mambo kora. Hatimbokuregererai. Vakatuka masabhuku vanhu ava mama. Vachiyananiswa hanzi dare rikapedzisira ratoita disorder. Risatongeke varidira jecha vabereka. Masabhuku acho arapa. Sabhuku ndimakatuka. Sungai gwanzura mutaure zvakaitika. Sungai mutaure pamberi pamambo. Zvakaitika. Tangoita sekuti nauya mangotaura yekuti vanogadzisa zvakataura kudai. Ndoya ndakatokuta chitiko zvauri kuti mukadzi hauchamunda. Ko zvakataurwa kwamambo. Wakazadzisa here. Akati handina ndikati saka nadara ari kutendere kuti urambe mukadzi pano iwe kana usingagadzisa zvakarabva kwamambo. Ndipo yakabvasuka papo wacho akatanga kukokota zvisingatomboiti. Hapana akati kuti masabhuku ese akanyarariswa. Saka vakanga vachitaura wavese namai vacho asi mai vacho ndinotenda kuti tiri padare papo vanhu vakaungana vakati kuregerwa
amai vega kuti baba amai vakandifunga ndikati amai ndakumbira tsitsi vakaita zvavakaita asi baba havana asi chavakangopikisa ndechekuti ndakati zadzisai zvakataurwa kwamambo zvavakaramba vanoda kuita chii zvimaDNA akazotanga kutaura kuti isimutaura kuti zvamakanzi kwamambo zadzisai zvese zvamangovatongoira panapa ndozvavakatanga kupikisa vatanga ukoko tikati aiwa pane mwana kune mwana here zvese zvamisingazoita zvinhu asi pane mwana zadzisai zvinokwati kwamambo vakatongoita zvekuti kana vanhu vese akatongoona sekuti asi masabu vanhu vanogona kuteerera mhosva iyoyo kuti nandodeva vapinguratisa munhu Handsumuka mtauro kuti maipokoterei pamberi pemasabu. Pamusoro makuti ndoda kutanga kutaura ndechekuti inini kana ndikaona mupurisa achiita uori handiregi achitanga aita uori umva ndiripo ndomandamuregera oita uori ndozomuti waita uori muenzaniso ndokudai. Tina masabhuku edu takauya kwenyu kwamambo tikaudzwa zvatakaudziwa baba rairai mwana gara zvakanaka vana tezvara endai munoroora asi patakasvika dare risati ratanga vakangouya sabhuku vachipopota hakusi kutaura popota roorai chete nyangwe riri hure toda kuti muroore ndotodiwa ndo pandakasimudza ruoko ndikati naye sabhuku kana muchigara dare motanga mapopota here hamusirimi here sabhuku makangoti imini maDNA ngaabvaruke titibvarure umbowo apa zvino mauya futi muchipopota kuti tisataure here zvinhunha dzedu ndo zvandakataura ndikati kana zvakadaro ayo isisu ngatichidai iso ngatitorei maminisi akabva kwamambo nokuti kutanga kutaura kuti ita izvi tisina maminisi akabva kwamambo nokuti isi takapuwa zvekuita namambo zvega imbaba enda muita zvakati muroora enda muita zvakati mwana wako enda muroora zvaitwa here takagara patakabva kwamambo takaenda kwatezvara kasingaperi tichitaurira maererano neugare kwemuroora tichiona mafambiro ayo tichienda tezvara tauya nenyaya yakati tezvara kuti aiwa mwana akarerwa kwambuya saka nyaya toita sei toenda kwambuya mbuya isu hatisiri varidzi vemwana toendawo nyaya yekuti igadzirike iri kuramba zvekuti sekretari anga ari pano aivhura bhuku rake takaenda kangani kwatezvara chiti ngatigadzirisei izvi kuti tikwanise kuroora nokuti mwana ndewangu ino handitenderi kuti mwana agare nemunhu asina kuroora ini nyange mwana akashaya ndine pfuma yandinayo handokwanisa kuisa kupi kumwana asi nemhosva yamagariro atiri kuita mwana achikomburena kuti mukadzi wangu 1 o'clock ari kuuya pamba 1 o'clock ndiri kusumuka ndiri kuenda kwasabhuku muroora anga asipo 1 o'clock dzeusiku auya toita sei sabhuku anozviziva sabhuku anonyarara saka kukana zvakadai ndaimi zvinofamba sei kuti isusu tiri kuuya nenyaya kuno mupurisa handiti kuti agadzirise mutemo mupurisa wachona wototiti aiwa izvi bvarura izvi ita izvi kureva kuti isu tisaramba tichitaura nyaya iyoyi ndo pandakavataura ndikati aiwa isusu ngatiitei zvakataurwa namambo kataita izvozvo zvakataurwa namambo toona kuti akakanganisa ari kukanganisa ndeupi pogadziriswa papi pakakanganiswa isu tokwanisa kubvisa roora mwana wangu ndomubatsira ndirege tikatiwirirana nanatizvara kana watizvara takatoita
kana muchida mumabvunzi varipo takaenda kakawanda tichitaurira mwana adai kusvika kuti izvozvi tazobata umbo hwekuti aiwa muroora tisugara atidi antu enechi nemurume wake umusaidi ndio zvandaizama kuti ndikorekte kuti aiwa kana zvakadai so hamurume wakuita urere hwekuti isi tikuziva kuti muroora ari kuita chipando handiti imongosvika muti ureva roora chete toti ngachigadzirisai apa tibvise sakatire iri riri kuti riri kutadzisa chi muti kukura imoti sakatire haribvi roora chete riripo ndo zvandaizama kuti tigadzirisa handizivi kuti kandakakanganisa ndokumbirawo uregerero pakukorekta zvinhu zvakaita saizvozvo. Ramahuni imimi makange mamhan'ara nenyaya yekuti makabata muroora nechikoma kana kuti makazoda kuijoina pamadaidzwa nemasabhuku makanga mamhan'ara here makanga maimhan'ara here iri separate kuti takabata muroora nechikoma? Aiyo kunana Tezara handiti toda kutaura kunana Tezara nokuti isusu kuti tange tabudisa nyaya kunze handiti tisina kuya nana Tezara. Ana Tezara makanga mavaudza? Aiwa takatove muprocess yekuti tidi tivaudze tikazonga mwana atomhan'ara. Saka imimi pamuri kuti asi gogo takavaudza ko pamuri kuti imimi pakaitwa uori hwokuti taiti ngatibvisei masakatire ari kunetsa mwana akaita chihuro imimi zvakafanana nekuti izvozvi panapa madaidzirwa nyaya dzamadaidzirwa panapa motanga kuti taurira dzekudyiwa kwemombe magadheni kumusha uko dzinenge dzichisangana papi panapa isusu tinoti ngatitaurirane yatakudaidzirana izvozvo ende ndanzwa muchiti sabhuku vakatanga kuti rorai chete kunyange riri hure rorai semanzwire andakaita paive nemasabhuku matatu ese ari matatu ndo aidaro here aiyo one ko imimi maizopopota pane mamwe masabhuku maviri aya muchitadza kuaremekedza makadii kuchienda kune mamwe masabhuku maviri iye sabhuku wenyu kana muri kumusha uko mukaona kuti sabhuku zvaari anotungamira musha kana akakukanganisirai munoita sei? Zvinouya kwamuri ko makaita saizvozvo here kokupopota pamberi pedare kuti chii? Takauya kwamuri kangani nhaye madambiramo nhaye nyaya yasabhuku takauya kwamuri kangani muchitaura nyaya iyo? Aiwa dzakawanda dzakasiyana siyana takauya kwamuri kangani muchingoti aiwa tichagadzirisa zvakanaka baba ndezera renyu kana pane pamakakanganisa pari zvinezvi munotopaziva pamberi pemasabhuku aya kana mukataura masoko asiriwo chinenge chakanaka ndechekuti munokumbira ruregerero kwete kuda kuwedzeredza nyaya ndokumbirawo ruregerero asi handina hangu mashoko andakatuka kuti asi ndokumbirawo ruregerero nokuti zvakangoitika zvangokanganisika ipapo. Uyu mudhara changamiri ane kuzvidza kwaainako mudhara iyozvi kana mari yedare chairamba kutipa haana kutipa mari yedare ari kutonga hake mahara ipapo ndati ndine mbudzi iri kuti mbudzi aiwa mbudzi tashawa transport yekupikidza ndo maitire acho iwaya ndairambere mbudzi haizokwereta mudadzwa kudara mai mahuni muchinzoyai kudare kwamambo moya muchisoti kune mbudzi iri kumba mudati mambo wayo chokufambisa ndo chatinetsa chokufambisa yanga yakatozara zvokuti tashakupinza mbudzi mukaita saizvozvo ka isusu tinoona sekuti mune unyanywa ndizvozvo kana munotomwanyachoziziva kubva kudhara asina kana kuita dambudziko raingokupirai imi muchingoritsikirira pasi muchingoritsikirira pasi handiti anenge achikutsikirira imi muchingotaura kamuchingoti togadzirisa zvinhu chingoramba aiwa mudhara wamwe achimegara pazvinhu kupedza nyaya kwataita ndipapo dambirano wacho ndichamutuma ouya otora mbudzi yedare aiwa maita basa mombe nemwana wenyu iriko arikuuya kuti dambirano wayo nemukuru zangu makiriya mombe iyoyo yabva yapuwa Tezara mombe yava aiwa totendai aiwa apa mabhunu vamahuni mukaona mukauya kwatiri hanito mukaona tikakuendesai kwamambo tatopedza nini kwatiri hamuchadzinwa kabho kozi maenda kuhombe mazvinzwaka saina yako kwamambo kuhombe chaizvo mukaona tatokuendesai kwamambo musatarisire kuramba muchidzoka kwatiri